Temptation Musa. Versus Munyaradzi Chigarira. Claiming kuti handichada nezvako huya ndikurape zvipamutemo mudare ramambo. Tapedza navo. Waya nati mtete. Waya nati. Ndana baba namai. Baba namai terera nawe mwana. Nyaradzo waya nati. Ndana gogo nasekuru. Gogo nasekuru. Terera nawe mzukuru. Right, taura chinzwe teshe. Ini ndaibuda pachena murume muri kuona uyu. Magariro andinoita nemurume ndekuti ndinogara ndichitukwa. Pangava pana asekuru, pangava pana ambuya, handizive kuti mhosva yachona ndeyei. Ndinotukwa chitutsi munhu anomira panze apa payadhi, pakati peyadhi ndichitukirirwa padhuze nerodhi. Vese vari kurodhi vese vanofamba vese vanenge vachizvinzwa. Ndinotukirwa handizive kuti mhosva yachona ndeyei. Pamusoro peizvozvo nezuro ndauya naasekuru vangu, asekuru akavatara muromo wekuti Mwana wamuri kuona uyu ane maramba musha, ane mhepo dzinomutevera handisi kuziva kuti mhepo dzacho ndedzipi. Ndonyaya yandakuona. Ndonyaya iyi. Saka ndichada murume. Eh, saka ndichada murume eh. Imi muri kuti muti saita saka ndichada murume. Ataura kuti ndinotukwa anotukwa kuti kuti panogona kunyepa. Pamusoro. Ini ndinotukwa kunzi ndozvandinotukwa nemurume Munenge maita mese munenge matadzira kuti azokuona. Andizive kuti chandinomutadzira chii. Mungoerekana angotukwa. Ndinongoerekana ndako ndinogona kana kubvunza chaiye kuti ko nhasi tiri kuita basa rei? Andizive kuti kubvunza murume unonditukisa here. Asi sekuru vake vanenge vakagara apa, mbuya vake vanenge vakagara apa, asi havana nguva yekutsiura muzukuru wavo. Vanotonditi inini ndini ndinyarare, iye muzukuru wavo aramba achitaura. Iwewe nyarara. Tazvinzwa tese. Wazvinzwa here? Nyaya yekutaurwa iyi haa manyepo. Chitaura chokwadi to. Haa inini matsanangudziro akuita mukadzi uyu handizvo izvi handitozvizive izvi ndikutozvinzwirawo kuno magariro atinoita ndofunga isusu taigara zvakanaka. Zvisiri zvaakunditaurira munhu toshamisikawo naye. Zvese zvawataura kuti unotuka unodii hauzvizive. Hayi zvandizvizive. Unogara izvo zvakanaka. Isu togara zvakanaka. Popotedzana kana kuti. Haa kupopotedzana kana. Hapana. Hapana. Mukadzi uri kumuda. Mukadzi wangu. Haa mukadzi wangu ndomuda. Kakuramba kamurume asi zvakupona zvimwe. Wanzwa here? Hanzi zvawataura zvese totogara zvakanaka mukadzi wangu ndotokuda hapana kana kuita sei zvinowirirana kuti Pamusoro kutaura kwekuti ari mudare izvozvo nhasi ndinotadzokera kumba mangwana zvinotanga saka ndoshaya kuzoti ndogara pane magara kwawakamboenda here iwe paikutukana ipapo wakamboenda kupa nyaya yako kuti zvaari kuita murume ndakamboenda kumba ndofunga akauya baba vangu vakataura akati aiwa shuwa baba zvaperera pana handichaita sei handichazviita andirova handichazviita Ndakadzoka naye hapana kupera 2 days ndakatanga Ko kushaura. kunana atete wako wakamboenda naye? Kunana atete haabvume kuenda. Abvume kuenda. Ko pana wauya nawo muno pana kuziva nyaya yakutaura iyi? Eh. Ndingaiti kuti imimi makagara kumurume wenyu handiti? Eh. Makaenda kumusha Eh. Makaenda rini? Ndakaenda nezuro. Makaenda nezuro. Marimwe zuro. Friday. Right. Andikaenda marimwe zuro. Ukaenda marimwe zuro Friday. Ndokwabva nakwezvo. Eh, ndokwandabva. Kwanga itirei mbo. Ah, chinangwa chachinondichaise kuziva kuti chikonzero kuti iye azotuta zvese nemabhegi kuti achiti ndakaenda kumba kwedu. Haa izvo zvandizive chakamira ndakatoshamisikawo mushure mekunge munhu atongoti ah no Ndaenda kumba kwedu ndikatoshamisika nezvose zvangu ndichitoema manheru kuti ano munyaradzi chikazira kudiwa chi mangwana. Saka nekushamisika kwawakaita wakazoita sei? Ukashamisika uyo atuta zvinhu aenda kumba kwavo iwe wakazemba-zemba. Ini pamusoro changamire kuzowana nguva yekuteera ndina nekuti kunze kwachina kwakadoka maendero akaita haana mbondioneka aita zvekutiza. Ko iwewe ungazvitadza kuwana nguva yekuteera sei uchishamisika? Inini yamangwana achona nezuro ndichida kuti ndiende vakamukira kuma 4 o'clock dzeusiku vachisvika pamba. Vachiti no zvoni zvekuya kwataita panapa tinake kutonga tava nokutakura zvinhu tatumwa nababa kuti tiite sei tute mabhegi edu tiuye kutaurika zvokuti kugadzirisana hapapa si Ndobva watotuta mabhegi ndobva vaenda. Pese apo pese apo uchishamisika chete. Aya pese apa inini ndakatangirwa nekuti ndaida kuti unge ndichitoite sei nditeere madzimai ndiende nekuti inini madzimai angu ndaitoara. Mushure munge tichigara zvakadii zvakanaka ndasina kana chitadzo navo. Right. Ko hanzi wakamboenda ukavatera? Pandingamboenda ndakavatera changamire hakusi kunyepa. Chii chakaitika? Ipapo takanga takanganisirana tatori even kumunhu. Madzimai vakatanga kutuka mwana, mwana chino mucheche ndofunga aripo. Ndikati ah no madzimai. Makange muchituka mwana mucheche akaita seuyu ko anozivei? Zvakasiyana nekuti makutotuka inini. Mwana haaitwe zvakadai haasati akugona kutaura. Kana muchituka mwana muri kurevei? Zveshuwa madzimai vakapindura zvavakapindura zvekuti vazosvika pakuti tinetsane zveshuwa. Vaka madzimai ndivo vakatotitanga kuti iwe hausi murume iwewe vakuti vakutosimudza zvinhu ndikati no madzimai. Ko ndatadza here kukutsura kuimba mwana? Munogarisana mushe here wakati mushe hamuna dambudziko makati hapana tanzwa mukadzi achiti ah, ndakatomborohwa ndakatamba kwedu ndobva wateera wakubvuma manje kuma makambonetsana ayo tibereka tinyararei katiteerere Ipapo ndokusaka ndadaira ishe wangu nokuti matsanangudziro yaita mbuya yangu anditi akutaura zvinhu zvekumashure zvakamboitwa kumashure zvisiri zvanhasi izvi ndokusaka ndadaira changamire wangu. Iwe saka unoti mukadzi uyo akangotaura kuti iwe uripota uchindituka nguva nenguva achingokunyepera zvake zvino ukarega kutaura chokwadi totadza kukubatsira ungada kutaura chokwadi arega kukubatsira Aiwa ini chokwadi chiripo changamire mukadzi wangu ndomuda. Unomuda asi kumutuka zvako. Ah kumutuka munobvunzei gaya rako ndingotanga here kumutuka pasina zvaita. Kuda kuti ataure futi zvimwe zvacho. Kuda kuti ataure futi. Hayi. Eh, pari pamaererano nenyaya dzekuti anzi kutukanidzana idzi changamire. Ah ipapo ndopokana napo nenhau yekuti mukadzi uyu ka. Ah ipapo akundinyevera changamire. Ndakashamisika nezvakaitika. Ndanzwa zvawataura. Toda kubatsira takadai so. Mane nguva yakareba sei mune marriage yenyu? Ah, so far takwanisa zve one year. Three years. Pamunogara mese pa one year magara mese munogara zvakanaka here mukadzi wako anokusvika pamusoro? Ah, Anokutora semurume here? Inini pamagara atinoita zveshuwa kumashure kwese anotora semurume. Tichinetsana saizvozvo bakutaura zvakamboitika kumashure uku izvi. Tinonogadziriswa nana baba. Ah, zveshuwa anotora semurume. Asi zvakazoitika mushure mekunge marimwe zuro vari kutaura vachinge vamboenda futi kumba vachidzoka pamba tichinge tatadza kuwirirana. Ndizvo vari kutaura vachienda kumba vachidzoka ndakatoshamisika Aiwa. Ndikuti nguva yese wakupira zvakanaka kuti nguva yese maigara zvakanaka nochi nemukadzi aikutora semurume. Akazotanga rini kuchinja kusakutora semurume? Ani chakamira machinjiro akaita ndakashamisika nezuro pese apa taigara zvakanaka taigara zvakanaka. Kana wakashamisika nezuro akaenda rini kumba kwako? Kumba kwakaenda marimwe zuro kunze kwakwadoka maendero akaita Pane zvakaita sei pamunogara nokumba kwako? Neapo ah pane mazve tingangozve 3 kilometers. Saka panoita 3 kilometers woenda woregedza kuteera kuda asina kusvika. Pamusoro changamire kuenda kwakaita kunze kwakange kwatoduka ini asingatoziva kuti Usiku yangu aenda Kuseni ukaita so. Kuseni. Kuseni kwachina ndomba kwawakamukira kuma 4 o'clock vachiuya kupi. Alright, pavakatora mabhegi vachienda kumba kwavo unoimwe here nguva yakati no sekuru ndiperekedze ndinotera mukadzi wangu? Ichokwadi. Mukaenda. Ndakati no sekuru ndakatovaperekedza. Ndikati ah no sekuru ndichaita sei ndichauyako. Ndofunga acho anombondipa nguva. Ini ndakashamisika kuma 7 o'clock samoni rasvika. Alright, uri kuti kudii maererano nemba yako yemukadzi wako? Ini mukadzi wangu ndomuda chakanaka. Muudze kuti ndokuda. Ndokuda mai Bridget. Ndokukuramba pachena vanhu vese vachiona inini zvako handichada ndakundika. Handina kwandinosvika ndichirarama upenyu hwekunge ndiri mujeri ndinotukwa. Zvokumira payadhi apa nyange ndakange ndiri mumba ndinotukwa zvandikapfeka chaizvo kunzwa kunzi iwe uri imbwa. Akasvika pakunditaura kuti iwe uri tsvina yemuzhizha inenge yanaiwa nemvura. Saka ndoti ndiri kurarama nemurume pakadaro. Alright. Hatingamanikidze vose. Mupe shereki. Mutambidze. Gara muchizuka rakuona zvakaita. Anza achakuda zvikapera. Toka. Toka. Aye. Handina kugona zvakashata. Handina kugona zvakashata. Vabereki vaMusa murimo handiti? Maona here zvaita mwana? Aramba murume hanzi murume handichada. Mazviona? Nemi wana nevhikini ana sekuru nambuya vaMunyaradzi. Muzukuru arambwa. Hanzi tinoda kugowana zvatakashanda. Pamusoro chakanga ipapo handisipokana navo. Marimiro atikaita ndofunga tikarima fodya asi kurima kwatikaita fodya tikarima nechikwereti. Chikwereti chacho asati atombobhadhara handisi kupikisana napo. Kana tichinge taita zvekuti zvinhu zvachina zvagadzirisika mungava waunowana sekutaura kwawakaita. Tiudzei tizwe zvacho zvamukashanda zvamuda kubhadhara. Takashanda tisi fodya tikarima chibage chishoma nenzungu. Fodya chibage nenzungu. Fodya chibage nzungu. Kuda kuda kubhadhara mubhadharo wekuti wakutarisira. Fodya chibage nzungu. 350. Zvese. Eh. Hamusi kuda nzungu, hamusi kuda chibage, mukuda mari chete. Handisi kuzvida. Mukuda mari chete 350. Eh. Wazvinzwa here zvataura? Inini kurima kwandingaita ndakarima hafu yekita ndakarima nekambani. Handisati ndatomboendesa ndikuona kuti mukava wachina unenge wakamira zvakadii. Asi hamusati maendesa pamusoro izvo. Asi musi wandabuda musurprise ndichida kumboona ndakadzoka imwe fodya yatengeswa handisi kuziva kuti zvakafamba sei. Handisi kuziva kuti yakatengeswa mari. Wazvinzwa here zvataura mukadzi? Hanzi Pamusoro peizvozvo. Hanzi kuda 350 pazvese zvatakarima. Chibage, nzungu nefodya zvese kuda 350 pane zvese. Pamusoro changano handisi kupokana napo. Inini kana ndichinge ndatengesa kambani yaitora fodya yene pachinge pawanika mari yakaita seiyoyo ndinokwanisa kuvabhadhara. Asi ndakaendesa kukambani ndichinge ndichiona mamiriro anenge akaita kambani ndinenge yakuzondidzowo zvekuita kuti ko todii pamungava wamai ava nekuti vachabatawo fodya yavo handakudzoke mari yefertilizer yemumba ndivavarapa kuzvinzira. Ewa kana vanhu mukarima nechikwereti handi munotarisira kuwanawo here zvinosara. Icho Pamusoro chiri ipapa ane rimwe bhero raandakatoendesa nambuya. Handisi kuziva kuti mari yachona yakafamba sei. Izwa zvimwe zvekutaurwa izvi. Zvekutora izvi changamire pamusoro bhero ravakutaura amai ava hazisi kunyepa. Ivo true ndaenda chiri kunogadzirisa chinhu iri vakasara vachitengesa vari mubhero ravo handiti ndakavatengesa ndakadzoka inini vachitaura kuti ndatengesa bhero ravo asi handina kudi handina kuvabvunza zvadaro ndikangoti ano vabvunze ndovanapa pavakaya kana musuro vachinda vanobhadhara zvikwereti ndakati amari yenyu bhero ramukatengesa rei yakazopera bhero ravakutaura iri tinomukomana tinogara naye mukomana vasiyana tinozvimukoma naye Iwe uri kuti ava vakatengesa bhero one. Iya vakatengesa bhero one. Ndikatengesawo bhero one. Watengesawo bhero one. Saka mese makatengesa one one. Ndokuti izvo kwasara mabhero mangani? Iko zvikwasara tingangoti 3 bills. Pamusoro ipapa nyemba mabhero atanga tinayo twa 7. Mabhero ari kumba uko andikasiya ina. Bhero rakuti ndakatengesa ranga risiri bhero. Anga ari madhuku anga akangosungwa mashomanini madhuku akaita $15. Pa $15 ndakawana $10. Imwe mari yacho nainge iri masira kwa. Zvese zvamataura zvakwana. Kodwa mutasira kutengesa nini? Handina kuti pamusoro changa zvenext week inouya pamwe ndendapedza kuita ndichiona yakasara kutengesa. Tosangana musi wa 3 wanzwa. Unenge wakabata bhocha rako. Alright. Wazvinzwa here? Next, next court.